Vediwe mufaro wandinawo nhasika ndinogona kungofa chaiko nemufaro. Mufunge ndakambofonерwa nevanonzi Reverend Musindo sometime back vachiti vachada kuzondipa stand kuKadoma. Reverend Musindo veDestiny of Africa Network. Saka pesa pana ndakangomirira ndikati aiwa nguva ichakwana. Sezvinewo ndobva wangouya nhasi vakati amaiti tigadzirirai tiri kuuya nekambani kuzokutorai. Saka tisumu tatopinda muKadoma mufunge tichioneswa motikari kumastands achona ndiri kupiwa. Kuri kutovakwa vanhu vakutogara kudzimba dzacho dziri kuvakwa. It's a low density suburb kwandiri kunopiwa uko. Manyama edzimba excitement yandinayo vasikanaka auzomboda. Super excited. Very excited. Landlord weMkadoma. Mighty. Kana private ground tenchifamba iki. Saka kubva apo Kusvika stand yangu then 50 meters backwards chidzika kudai so. 1,200 square meters low density. akomana. Yes. Ungozviona here housing projects. yo saka pandorega iri double story munozviona To you, my Titi, here is your offer letter from Destiny of Africa Network here in Kadoma. Offer letter yenyu, stand yenyu 1,200 square meters low density yedu in our Kadoma Golden Housing Project. Stand yenyu yakakura kubva apo kusvika uku tichidzika kudai so ma low density anai atakupai. Yes. Saka tinoti ma benefita stand yenyu muchavakira vana muchavakira